irizwi ramambo irizwi rofadzo farai vatendi farai. Akambe atanga kuti kudii iye akanga atanga achiti ndinobva kwamuri ndinoenda kudenga ndinoenda kuimba yababa kune imba ino utsvene ukuru ndinokugadzira inzvimbo kana ndichienda kudzokerai avanhu vese vaisanamadya vachaona ndichikuona kana ndichidzoka ndikugamuchirei tigare panzvimbo inemi. Zvakataurwa naShe irizwi ramambo irizwi rofadzo varai vatete vapenga kwakutosuwa zvakambiswa naMwari watokanganwa. Imi mose ipapo togara pautsvene kwazvo zhinji chokwadi redu irizwi tiripa navamwe vakakunda nyika tetisina kuvhangana nevanhu vese teta kurumbidza Mwari navatsvene bedu. Ipapo togara pautsvene. Hapana vanoshatisa, hakuchina vavengi, hakuna mhombwe, hakuna vanotsvaga, hakuna vafambi. Irizwi tiripa navamwe tokudza Ishewo kudenga irizwi rakatisira kusakuti mufaro wake harai Ishe wakaenda asi achadzoka apedze kudenga nimose ipapo togara pautsvene. Kwanana Mozisi vana Abrahama Paulo mwaza waAfrica vatsvene vakakunda nyika chamukudza Jehovha navatsvene mundarikure rwamushatinenge tinaye Jehovha wekudenga ndinobva kwamuri ndinoenda kudenga ndinoenda kuimba yababa kune imba ino utsvene ukuru yenokugadzira yenzvimbo ipapo tienda ndokudzokerai avanhu venyika ona kana ndechidzoka ndikugare panzvimbo ndinemi chazoka
processo, e papo do cara, para você é